Zita rangu ndozi Edeline Maposa. Ndogara ku Gazebo. Mosho yangu ndiye kuba theft. Mai zvinokana makusika vatiti. Mungatsanangurira kuti theft yamakaita zvakafamba sei maitikiro emhosva yenyu yamakaita? Ndakabira mukomana wangu mari, ndakambira 230 mari yese yepei. Ndambira mari yese akabva nondisungisa. Saka ndisungisa ndakabva ndaenda kukoti kuRotoni Row. Kukoti 3 ndobva ndanitongwa 9 months. Pandakatongwa 9 months ndakabva ndasvika kuno ndobva ndabvisirwa. Pandakabvisirwa ndakabva ndasara ne7. Sapa 7 ndaichibuda muna June this year 2023. Ndakapinda 2022 last year musi wa 23 November ndipo ndakapinda muno mujeri. Sadangodzisa vari panze kuti musachezwe kubira vanhu musatore madrugs. Kuti pandakapinda muno mujeri ndabatwa siki. Pandakabatwa siki ndakabva ndaita sei ndakabva ndarapwa muklinik. Ndoti ndava nagogo vava takagara navo kuti vakataura vakatibatsira kuti tirapwe vachitipawo chikafu. Sadakudzisa pane vechidiki kuti musatore madrugs musabire vanhu kuti mukabira vanhu muzogumisa mapinda muno mujeri futi ukatora madrugs kanogona kubatwa uri pamutoriro pacho ipapo wobva wapinda futi muno mujeri. Saka ndangotenda sekuru vamunakagwa vatibudisa muno mujeri kuti vaiti havo chirango ndaichipedzegwa nani. Saka mukomana wenyu aimbohera chikune ndanzomutaura kuti mukomana wenyu ndiye wamakatora kuti maive muri relationship. Haana mbovhera mbouya kuno. Asi makamuregerera yenyu kutarisiro yekuti makudzokera kumba muzuva ranhasi? Ndakamuregerera. Aiwa ndeti kana ndikadhakwa nedomba ndisazizwa ndinoenda kuti andiri mbezi. Saka munhu wese imomo aingoita seingorara neni asina kudzivirira. Mashoko ekupedzisira amunawo muda kutaurawo kune vamwe vanhu kana kuti vanokuzivai kuratidza kuti mune zvidzidzo zvamakadzidza kuti vanhu vagone kuzogara nemi zvakanaka? Vanhu vandakuvadzidza kuti zvonika musatore zvinhu zvevanhu kuti kana mukatora zvinhu zvevanhu kamugona kungodzoka muno mujeri. Ndichive community devandiregera vanondiziva ndichabire futi vanhu ndadzoka ndaichisikwa chitsva mucommunity. Tadzidzwa kurima muriwo nekudiridza nekutimba ndizvo zvatakadzidzwa muno mujeri.